musapfeka mufananidzo wembwa wokuita tsika dzembwa. Imbwa munoziva zvadzinoita, dzinodya marutsi adzo. Zvino kana uchiti kana wanga watadza waregererwa chivi wakudzokera waunoita chivi chimwe chete ichocho, kana kuti chitorimwo mupfungwa dzako zvichatombobuda uchiti wabhabhatidzwa panapa, hauna kubhabhatidzwa, mvura hapana zvayaita. Nekuti shoko harizi mauri, shoko dai riri mauri waiziva kuti chivi hawanga usingazozvizokerodza. Saka zvibhabhatidzei nomurau waMwari. Tabva kupfuura pasi kaka tikapinda muzvingwa zvisina mbiriso, tikati mabhuku aya rabai mabhuku 5 aMozisi, mabhuku 5 anokosha ane murau. Musatye, murau ndewenyu makapuwa, chingwa chakabva kudenga. Ndidzo nyasha dzatinotaura kuti takapuwa naMwari, idzodzo nyasha pamusoro penyasha. Nyasha dzokutanga ndedzeiko? Kristu wakatifira, wakavadira mamba. Achabata makwayana emudanga, achabata nzombe dzemudanga, achabata chimwe chinhu. Takungopumbura Kristu chetu. Kunyasha dzechipiri iro shoko rakabva kudenga, ndiro rakanga riripo pekutanga. Zvavakapuwa murau, vakapuwa shoko. VaJudha vakanga vakakomborerwa, vaIsraeri vakanga vakakomborerwa, vakatanga nokupuwa nyasha dzekutanga, nyasha dzezivo. Isu takatangirwa naKristu. Zvikanzi kana vaJudha vakanga vane mutsipa mikukutu nemwoyo yakaoma, aya ndo misoro danda chairo rekedza titange tava paJesu, vozoziva time. Kunzi Johani wakauya achidanidzira achiti, inzwira unodana murenje, gadzirirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake. Mugwagwa chii? Ndo nzira. Isu takati tine nzira isu, kwete nzira wenyu ngike uya aizviti muprofita nzira uya, aiwa kwete. Tikureva nzira dzatakapuwa naKristu Jesu ndo dzatinoparidza chete. Tinoparidza Jesu chete pano, tinotevedzera mutsoka dzaJesu, tinofamba munzira dzaJesu dzaakatiudza. Idzi ndo dzatinofamba nadzo. Kana asina kuzitaura, tinombotanga tambonzvera magwaro, timboona kuti ava vekereke vari kuuya neshoko iri vari kurevei, vari kutaure chii? Zvisina kutaurwa naKristu, zvakataurwa nani? Ndo paunonzwa vamwe achiti zvakazotaurwa naPauro, zvakazotaurwa naPita, zvakazotaurwa naningi. Toti aiwa, zvinhu zvose tinoisa pasefa kana zvisina kutaurwa naKristu, zvichida zvakarohwa kumurau, wakazvimisa. Zvichida hatisi kuzviona pana mashoko aKristu, nokuti mashoko aKristu akaoma. Haazi nyore. Munhu wakaparadza upenyu hwose hwavana vaIsraeri nemirau yose yaMozisi munguva pfupi 3.5 years ministry yapera. Vamwe vakaita maministry makore nemakore, hundreds of years, hapana kana munhu akapona mukereke iyoyo. Paridza zvavo zvavanoda kuparidza. Tinhasi vachinja vaenda neuku, mangwana vachinja vaenda neuku, vari kukwidza kumusoro, vari kudzika pasi. Kereke yakava yavo, ndivo vakanga voponesa vanhu ivo, vane denga ravo riri separate, kwete rekudenga. Zvanzi aidanidzira ari kurenje pabatei. Waisha matata ari kurenje. Munhu anosha matata ari kurenje, tingangoziva hwani mumwe atingangoda kuinzanisa naye angasha matata ari kurenje ndiani. Kana tikasabata pana regioni, ndiani mumwe atingabati aisha matata ari kurenje? Mungambondipawo mienzaniso lekuti ndiani aisha matata ari kurenje? Nekuti regioni zvanga zvakamugaga, zvanga akagarwa. Saka waiita izvozvo zvekudanidzira ari kurenje. Asi Johani hanzi wakatengura nerenje, ziya churu, kupera simba, kupera mafuta, achidanidzira ari kurenje. Achidanidzira kuti chiko? Ruramisai nzira dzenyu. Ruramisai nzira dzenyu. Batai rimwe inzwi ipapo. Ruramisai. Shona yakanaka. Isu vanhu vechishona takakomborerwa, takapuwa nyika naMwari ine zvose. Vanhu vashona chete, from Limpopo kusvika kuna Zambezi, kupfurikidza nekunobuda kuZambia, zvishoma. Tonanga kumaShare Highlands, tonanga takadai kuMozambique. Mozambique yose ndeyamashona. Mashona vakakomborerwa. God made them the richest people
in the world. Kana uri mushona, be proud. Be proud kuti Mwari anokuda. Saka makanzwa kunzi pana vanhu vaiziva Mwari, vainamata kuna Mwari. Tainamata nenzira dzedu dzakasiyana siyana kare. Tainamata nenzira dzedu dzakasiyana siyana kare. NamaJudha vainamata nedzawo, maArabhu achinamata nedzawo, varungameni kana vainamata Mwari atizive, kana maChina kana vainamata Mwari atizive, kana maIndia kana kuti ainonamata Mwari atizive. Asi isu mashona taizikanwa kunzi tina Mwari ariko kudenga Musikavanhu, tichimunamata nenzira dzedu idzodzo idzi dzakanga dzakavhenganiswa, dzakanga dzisingaite zvakanaka. Mwari aitaura nesu, asi Satani anoita zvinoshamisa. Aiva achiminamisa nzira dzedu idzodzo idzi kuti ativhiringe futi. Yakona kufunga kuti Mwari haatauri kuburikidza nen'anga, anogona kutaura kuburikidza nen'anga. Bharamu yakanga iri n'anga, akataura kuburikidza naBharamu. Aishopera Bharamu. Zvainetsa kuti n'anga chii? Nekuti wakanzwa vamwe vaprofita nezvavaibata vaiita kunge n'anga. Wakanzwa tichitaurwa pamusoro pamuprofita Isaya kunzi vakati gadzirai zvakati, gadzirai zvakati, muise pamaronda aHezekiya. Hezekiya wakararama, wakapuwa namamwe makore 15 pamusoro paakanga anawo. N'anga inobata makwenzi. Asi imi vandiri kutaura nemi nhasi uno, usafa wakatsika pamusuwo wen'anga, usafa wakateerera n'anga. Nekuti n'anga idzodzo idzi ndo dziri kukupai zvidhoma, ndidzo dziri kukupai uroyi. Dzinochiti ini ndabuda apa, ndabuda kuti ndirapwe. Iwe uchiteera uchipinda unokonengedzera kuti iye abuda apa manje manje ndiye muvengi wangu chimbomusotai, ndosotwa futi. Mangwana ndiri kudzokera kwairi, yonyepera kugadzisa. Mangwana muvengi wangu apinda, ndasotwa futi. Siso chaiyo chaiyo, hakuna kupera. Musafa makasvika pamagonhi en'anga muchibata uroyi hwadzo. Kana wakaenda kun'anga uri muroyi we, uri muroyi nokuti wakapuwa makwenzi euroyi. Siyana nen'anga, vimbai naMwari. Murenje, desert, wilderness, hamuna mvura, nyota. Kristu wakapinda murenje makore mazuva 40 neusiku 40, wakaziya kubva pachingwa. Satani akauya akati ashamari, iwe ndinokuziva kuti uri mwanakomana waMwari iwe, sandura matombo aya uite chingwa. Chinenge chibhende, asi hachizi chibhende. Dombo ndiwo murau waMwari, chingwa ndo inzwi rakabva padombo, rakabva pamurau waMwari. Dombo ndiro chingwa, zvikandisandura uite chingwa. Nhambirwa Satani ndikureva kuti bhende esamurairo ungoita kuti zvikusute iwewe zvanhasi, kuti paukanga wakafanirwa kurarama mazuva 40 paya uchirohwa nenzara, chingoita zvako kuti ndangozolimita kusvika pa35 nhasi wogadzira chingwa wodya zvako, zvapera. Mhiko. Pane murau wemhiko. Kana pane chinhu chaitika chekuti kana kuti wagunzva, kana wakanga uri muNazareni, wakagunzva chinhu chakasviba, wakanga uchigunzva kudai, wakutoveurwa vhudzi rako, wotangisa futi kukura vhudzi. Mazuva ako ose emhiko aya akambenga abatwa zvichida wakanga wambokavha kana kuti 2/3 yemazuva, kana kuti 60 days out of 100. 66 days ndakunzi munhu asingagone medzi, akura nchita medzi kai. Alright, 66 days, 66 and a third. Wambokavha 66 and a third, waguma chinhu chine tsvina, wakunotangisa futi kuti 1. Saka Satani chiri kuti chii ipapo, achingolimita kuti 35, iwe usina kupedza mazuva emhiko ako, wati Mwari angazvigamuchira here? Kana chibayiro chaunozobayira anochigamuchira here kudenga ikoko? Mugare makangwarira zvinhu zvakadaro maKristu, garai makazvingwarira. Ngatidzokere kushoko. Gadzirai nzira yaShe. Nzira yaShe chii? Nzira yaShe ndo murau waMwari.
nzira yashe murawo waMwari. Mhiko takaita papi? Mhiko takaita paakatipa chimwe chinhu unofanira kuchibatisisa. Paakatipa mwanakomana wake takaita mhiko yekuti chatevedzera murau waMwari paya. Mhiko yakaitwa pakati pavaIsraeri naMwari paSinai paHorebhi. Zvanzi ndakupai mutemo yangu. Maona zvose zvandakakuitirai izvi kukubudisai kwandakaita muIgipita, ndakakutakurai pamapapiro amakondo. Ndakupai murau uyu kuti muchengetedze. Ndigopota ndichikuitirai zvinhu zvakadaro. Imi makuva vanhu vangu vanotevedzera murayiro iyi. Ndozvinonzi nzira idzodzo gwara remurau. Hatifanirwi kubva pagwara nemurau. Asi hatimupindai pamufananidzo. Saka Johani wakauya achibhabhatidza murenje, achiparidza rubhabhatidzo rwokutendeuka vakanganwirwe zvivi. Nyika yose yeJudhea neyeveJerusarema vose vakabudira kwaari, vakabhabhatidzwa naye murwizi rwaJorodhani vachizvireurira zvivi zvavo. Ndamunoza Jorodhani ndoraireva kuti taakukurosa manje, taakupinda muKanani, munyika yechipikirwa. Saka vakauya vachibhabhatidzirwa kuJorodhani, kwete kutemberi. Temberi yange yakorapti, kukanga kuna maprista navadzidzisi vemurayiro nezvose hakusabatsire chinhu kuya. Saka vakaenda kurenje vakabhabhatidzirwa muJorodhani. Murenje neJorodhani. Vanhu vakafamba murenje, vakanga vakaipisisa, vakaramba kupinda munguva yavakanzi pindai muKanani. Vakapararira murenje, havana kumutsika muKanani. Vakakonzera kuti Mozisi naAroni vanyimwe nhaka yavo muKenani. Saka mungapindi naMwari imi makandisamwisa paya pamvura dzeMasa neMeriba. Hamuna kundikudza pamberi pavanhu. Kudzai Mwari pamberi pavanhu.